tiri kuda kusunungura nyika yedu ine mari yakawanda. Nyika yedu yakazara goridhe. Nyika yedu ine upfumi hunopetaka 4 muSouth Africa. Nyika yedu ine vanhu vashomasa nokuti hatidariki pa20 million. Saka kana tisingadariki pa20 million vana veZimbabwe, chiimajinai kuti hatidariki pa20 million. Goridhe ratinaro rakawanda zvakadini. Tine ndega yakawa kunhingiriri. Tine ndege yakawa kuBeatrice mupurazi raJero, yaibva kuSeamine ikaenda paMurowa Mine, muona kunana Zvishavani kuya, yakatakurana negoridhe nediamond rakawanda, richitori nemurungu, asi murungurungu chai. Ndiva vekunana Belarus, vekunana Russia, hana munozvionawo neZimbabwe. Saka ndega yakaremerwa, was gold mozati unorema. Vakatanga kufona vachiri kunana vachangodarika chifu, vakati aiwa ndega iri kuremerwa, togona kuwa anytime. Yakazama kufosekedza kuti pamwe ingagona kusvika kuHarare, asi murodhi umo matozara mota dzavo, kuzaza mota dziri kutoteerera kutoti dziwo kuti zvishuwa dzakatorinda kuti painongowa vanenge vasvika. Zvisinei takazviona kuti ndega yaukakarika kai, yakausira kunowa vanhu vatozara ipapo payaitambudzikira ipapo. Vanhu vachinoti kwatu kudai vaitanga kuda kubatsira, muri kubuda musoja akanongedza futi ari mukati. Mamune musoja nemupurisa nevarungu vaviri vavandiri kutaura nezvavo. Kuwana gold ratinoziva kuti gold rinonetsa rakaita matutu namatutu mundege yedu. Yakawira mupurazi. Panguva shomanene mota munoziva kunana Beatrice kuya dzazarika dzose dzevanhu vakangotange masiya, vakasaka nemasoja nemapurisa just kuzorinda gold iro. Nguva shomanene ndege yanga yarochekwa gold ratotakukwa rikaiswa paraiswa. Mazimota imomo rakarindiwa, ingati pamwe pari kufamba purezidendi. Ndoita kuti muone utsotsi huripo, muone upfumi hwatinahwo. Gold randakaona ini rarakawandisa, ranga riri muhelicopter imomo, rari muchindege ichocho, rarakawandisa, kwete kuita shoma, rarakawandisa. Saka musanyeperwa muchiudzwa kuti zvinhu zvapera, maBelarus apedza. maBelarus achiri kutotora, hapasa zvinhu zvakatogwa kubva munguva yaSmith. Gold rakatogwa rakawanda ndizvo, but iro richirimo. Gold ratinaro isu rinokwanisa kuti munhu umwe ari muZimbabwe apiwe 1 million, 1 million, 1 million, 1 million. MuZimbabwe munhu wani unokwanisa kupiwa 1 million, 1 million, 1 million. Apiwa 1 million, nyika inosara isingahuti pabva chii, inosara isingambohuti pane mari yabva. Ndoda kuudza chokwadi, nyika yedu iri kutongwa nevanhu maforena vokuzambia nevokumozambique. Saka havatendi kuti nyika inake, vari kutora mari yenyika vachiisa kunze, vachiisa kwese kwavanoda. Ndo zvavakaurayira tongogara, vava vakatotageta kuti tofanira kutoluta. Saka tongogara ndobva aita sei, ndobva aurawa. Iye zvino upa mushinguru wako woresi wamakazvinzwa kuti unopiwa $35 every month. Ndei ende ichibvepi nokuti uri kuteura pamwedzi. Handi munozviona. Saka zvofanira kupera, ende upa mushinguru unofanira kutopinda mujeri. Unofanira kutotaura zvakanaka kuti chii chakaitika pana tongogara. Hatisi kuzoseka nevanhu vakakanganisa upenyu hwavanhu. Ndokune kuuraya vanhu kwakaitika kako. Saka opa muchinguru unofanira kuzopindura.
nokuti ndiye anga ari sekretary watokogara, Josia Tungamirai ari gadhibod. Vanhu voita accident kufa 1 unova ndiye akakosha, achingoimirai tinaye takamuchengeta, nehama dzirambidzi vachiti tinaye takamuchengeta, munhu achidliswa poison kuti afe. Vanokufa neaccident, munhu wangoita accident asi yes bullet rikapfuura ndizvo, asi wakazofa achidliswa poison. Saka zvose izvozvo tichazvipindira. Toda kuti sung'anga dziripo dzinokwanisa kugadzira nokumutsa mweya watokogara kuti unetse ngozi indeko kune vakazviita. Zvokura tinetsana nevanhu zvinonetsa. Nokuti takadzoserwa mashure, vanhu vakashandiswa mahara vachigwamwa ehondo, vamwe vachisungwa, vamwe vachiurawa. Iko zvino vakudya vari koko. Kudzoserwa mashure ikoko. Tatakatarisa chiro chikoro chacho hatifanira kubhadhara because takarwira karusununguko. Vanhu vakutambura munyika medu. Ngeze zvinongotaura chokwadi, wakutogara mumwena segurwe. Handisi kuti angu ndakazviona tunogara mweya, ndinongotaura kuti pari kugara hapana kana unobasa kuti uri papi. Zvazvo zvamaudza kuti uri KG16 nhema dzose dzokutaura kwaidzodzo. Nokuti army ichiri pasi paMnangagwa. Chiwenga is very far nokukontrola army. Unototya Mnangagwa paatoripo paiko zvino. Ndiye wakaisa Mnangagwa. Wakamisa kwete kuti nokuti wanga ane simba rakawanda, waitomutya Mnangagwa. Waitofungidzira kuti pamwe ndikaisa Mnangagwa ndichadla zvikuru. Ende zveshe uri kudla Chiwenga. Saka vanhu veZimbabwe tiri kuchidzosera mashure tisachifunga nezvaChiwenga. Chiwenga is lying. Vanhu vari kutaura nezvaChiwenga vose ava, vanhu vari kungoziva kuti next president unofanira kuita vice president. It's like autocratic government, haisi democratic. Zvichazongoti waita vice president, vice president kupati nokunyika. Asi kana zvava zvenyika, musangozviti ndiye unofanira kutopinda automatically asina kuvhoterwa. Chachi autocratic ichi. Tinoona kuti pasinacho ndo chiri kutikwanisa nenzara ichochi. Mnangagwa tichiti apinda hakusi kuti tasingazivi kuti imhondi, hakusi kuti tasingazivi kuti akauraya nyika naMugabe. Taitozviziva, asi kuti vanhu vakapindwa nepfungwa yekuti nyika zvaifa akatarisa pamwe wanga asinawo simba rokuzvikontrola nokuti vakuru vanga vari kumberi vasingavudziki. Saka iyewo pamwe ucharectifya mamistake akaitwa navakuru. Ndo zvakafungidzira vanhu. Havana kuziva kuti wakutokuita mapenzi, utokuita musingafungi. Otherwise haizapapinda paya. Inga wambotaurawo nepaya akatoenda kusvika kudzokera kuZimbabwe. Panguva yainzi avuye panguva iyi, waitosvika kudzoka kuZimbabwe. Igwara kauya. Dzatanga kurira zvandiri kutaura izvozvo, unomanya kupinda mumwena. Wakauya kuSouth Africa ari mutaira regonyeti. Mamuchiziva. Wakaiswa mutaira regonyeti so. Akapinda South Africa ari mutaira regonyeti muchindori. Handimozviwa nhasi uno wakuzvitangisa masimba. Saka aiwa haisi problem. Nyika iyai ihombe kupfuura Mnangagwa, ihombe kupfuura Mugabe, ihombe kupfuura Tokogara, ihombe kupfuura Mbenehanda. Nokuti yanga iripo vanhu vose vasi ipapo. Saka nhasi uno unozoclaima nokutaura kuti nyika iyi ndeyangu, I'm the godfather and what. Godfather for who? Baba vanoita vana 60. Mai vazvara makatageta, mama akatorota mukaenda kun'anga mukaudzwa kuti muchaita president. Saka isi takadzimatidzwa nezvimishonga zvawakaendera kun'anga izvo kusvika kuudza kuti zvara vana vawanda uchaita president. Ndo vachashanda vari kusiya iwowo, vachashanda vari kusecurity vachikuchengetedza. Baba venzara. The poor president, the hungry president. Mucharutsa zvamakadya zvose. Smith waitaura kuti ndichibuda muZimbabwe unosiya bhachi rake richitonga. Achiti there will be no majority rule, but uripi. Smith wanga akatosimba kupfuura uyu. Saka vana veZimbabwe, indatokuudza chokwadi ndapedza. Ndati pamuri papo, pauri kushanda pabasa pako, tora $50 yako uise padivi yokubatsira vana veZimbabwe kuti vasapedza nezvigananda. Musi wanoshanduka vachipandukira government. Ndakarodza umwe mukomana achibatwa
achitaura kuti tareta nemumapurisa ichitorora nyika ichisununguka. Mnangagwa endai munomuudza kuti pamhata pake mukomana achihedha mapurisa hapana akamubatsira. Pane vaitotaura vachitoti unopenga mhepo dzamusumukira, unopenga ngoro mapurisa. Saka Zimbabwe inofanira kuparidzirwa mweya wekubatana. Ndiri kutaura izvo kuti vanhu vezimbabwe vabatane, vazive kuti nyika iyi vanhu vakaitamburira kumashure, vakaodzvengwa mubairaundi vakasara vachingotenderera, munhu atobuda kare. Saka munhu aifanira kuti sunungura wakaurawa nditongogara namugomo, ndo aifanira kuti nyika inake. Idzi imbavha dzakazongouya idzi. Saka chiitiko chikuru chinofanira kutoitika kuzimbabwe. Vanhu iko zvinezvi vezimbabwe vanotengesana. Tichiti mutengesi tinoreva munhu unoti vanhu vachipurana, iye unosvika unoda kukanganisa zvinhu izvozvo. MaZimbabwe haana kubatana. Munhu umwe akataura tose ngatitsigirei chinhu chataura nemunhu iyeye, ndokubatana ikoko. Toenda mberi. Kana pana ane pfungwa ane maonero ake, ngaasadhisturba zvinhu zvinenge zvida kuitika. Ukaona pokutaura why no, MaZimbabwe tose tine mweya wekuda kuenda kumberi kutungamira tose. Zvamene tichatugamirwa ndiani? Nekuti ukaenda pamabasa, chero ndakamboti ndiri kuSouth Africa, ndiri muJoburg ndichishanda, umwe muguru akati hey my man, give me that one. Uya wakaudzwa akati sha kwai ndipe chakati. Uya wakati kwai shamani kwai ndipe chakati. Uya muguru akati MaZimbabwe mese munofarira kuita mabhosi. Zvika nekuti uchiudza uyu unoti shamani hanzi ndipe chakati, shamani. Saka vanhu veZimbabwe, kana munhu akataura point, ngatisapikisa point ine chekuita nokusunungura Zimbabwe, nekuti hakuna usiri kutambura. Ngatitese maSouth Africans. MaSouth Africans one akataura point vototsigira vose chinhu ichocho chotofamba. Zvino zvinhu zvimwe zvinozokona nekuti kune vamwe vanenge vachidzokera mashure vachiti hey kana todini, kana tozofa, kana todini. Kusiri kufa ndokupi? Vamwe vari kufa muno muSouth Africa, vamwe vari kufa kuBotswana, vamwe vari kufa kupi, vamwe vari kufira majere vachisungwa. Majere, vanhu vari mumajere vose tichabudisa, hapana unokodzera kuva mujere. Vanhu vatinofanira kubadarisa mujere vanhu vakanga vachisapota Mnangagwa for long time, nevakauraya vakuru nevatungamiri vedu veZANU-PF. ZANU-PF yakanga ine mweya wekusunungura vanhu veZimbabwe under Tongogara, kwete ZANU-PF yakaotangana naMugabe, haina tsitsi. Payakangotanga kupa ma50,000 kuvanhu, ndo vanhu ndipo vafanira kuvhunduka kuti kongopiwa vanhu vamwe, ivo vanhu vaigara nyika vakawanda. Nhasi unoona mujibha unotobwasa vanhu vasina nebasa. Saka we are going also to use those people. Vana mujibha ivavo nevana vavo ndo vachakumukira, ndo vachatora nyika kuti idzoke mumaoko mavo. Vobatana pamwe chete namaveterani ane mweya wokuziva kuti nyika ndeyevanhu vose, vakaita sana Vagezavo. Maovheti asina kana mweya nokufunga kubatsira vanhu vakaita sana Mahiya vaya nana Garwa, Daniel Garwa, vanofanira kubatwa vachisungwa. Icriminal yavakaita vachidzvanyira vanhu veZimbabwe vachinda voga, vanofanira kubatwa vese mujeri. Saka mwana wese weZimbabwe, ziva kuti nyika yako iri kukutwa masikati nousiku. Mnangagwa une vana vakawandisa vokuti vose anoda kuti vakwane muupfumi hweZimbabwe, vese achiofa afe asiye vose vava mabhilioneya. Izvinova nemahelicopter kufamba pavanoda. Hamudi here kuti vana venyuwo, nokuti mari iri munyika inoita kuti vana vedu vamwe vanofira chikoro varege kuyambuka rwizi uku kweLimpopo, vachiyambuka vachirisika upenyu mumwe mune ngwena, vachinda unotsvaka mabasa ekusakura neukanyadhaka kuSouth Africa, vachisumudza South Africa kudaroso. Ndo inonzi slave trade ka iri kuitika. Hamudi here kuti vana venyu ivavo vawanewo mabasa.
vawanewo kutraina kudhiraivha ndega idzidzi zvakaitwa nana Idi Amin. Chero ranga riri dictator iro Idi anoita vanhu vanonzi vana Idi vakaita sei. Idi wainzi Idi Amin Dada wekuuganda wakanga achingova same naIdi wekuzimbabwe, vaingori same kaitiro kavo. Asi Idi Amin waiva nani kuti vanhu vake vamwe vakatowasiya vakutogona kutogadzira ndega, kugadzira motikari, kuita zvinhu zvizhinji mayogadheni. Waasingadi kuona magura nevarungu vachinyanya kuva nepawa munyika make. Haana kubvira Idi Amin ambotendera kuona muzvigananda kuwana munhu wana akapfumisa. Waiti vanhu vangu mashops ndo vanofanira kuzara mashopu. Hama vadikani, nyika yedu magura wosaya ukaenda munana Harare vana Muhammad Musa vanani vose vaya ndo vari kudla uchi hwenyika yeZimbabwe. Nekuda kwekuti hatina chatitowana isu chikuru kubva kunana India nana China, tiri kutolotekwa zvinhu zvedu. Tiri kunotorekanya zvinhu zvakaita sezviya zvose. Kana kuti vanofanira kubhadhara mutero muzhinji unoenda kunyika, vana vedu vapinde chikoro mahara, vanofanira kubhadhara vana vedu zvikoro. Neimwe nzira tichaverenga vana vedu kuti tine vana vanganoenda kuzvikoro, tine vana vanganotambura. Mari idzodzo dzinofanira kubva kune ivavo maforeigner ivo vari kudya mari zvakadaro munyika medu. Chavabhadhira tax. Kuita nyika yekuti kubva chero Smith aenda hatina here kana mbogona kumbovakawo kana guta rimwe kana mari iri kutogwa. Joburg yamuri kuona iyi kuchii Gauteng province. Gauteng zvinoreva kuti sitting on kanisikakanganwa zvoreva kuti a seat of gold. Yeah, it means a seat of gold. Ndozvoreva kuti Gauteng ndo gold rakawanikwa muGauteng kuna Joburg, rakavaka Joburg. Zvino iri riri kunovaka Dubai raifanira rakatosumudza rimwe guta muZimbabwe. Goridhe irori raigona kutosumudza dei kwauchiva nepfungwa dzinodhonza uri mavo. Kwaigona kutovakwa rimwe guta rimwe, nokuti kuvakwa kwerimwe guta rimwe rinosumudza ikonomi, nokuti vanhu vedu vachaona masitendi, havachaitawo kuvakawo mabhiridhingi okurendesa mutauni. Vanhu vanoda kurenda mabhiridhingi vanenge vachibhadhara mari kune vanhu vedu vonoona mari. Kuvaka guta rimwe zvezvatosumudza ikonomi yedu yeZimbabwe, nokuti kune vachabva kunana UK, kune vachabva kupi vachidawo pokurenda, vachida kuitawo makambani. Isu semaZimbabweni tinofanira kuona nzvimbo nemabhiridhingi, ivo vouya vorenda kwatiri, takutorarama. Hatichashandiswi senhapwa kusvika tafa. Kufa munhu kuchepera uchingoshanda chete mumagadheni evanhu. Saka vana veZimbabwe, zviri kwamuri kuti nyika yenyu idzoke, kana kuti muirege yakadaro, kana kuti moti muchamira kufa kwake. Ndisingazivi kuti kufa kwake kwekwafa vangani shuwa vachirwadziwa, vanotanga vachamukira zvipoko nyika. ZANU-PF ichiri kukwereta vana mujibha, ichiri kukwereta isu, yakashandisa vabereki vedu, hapana chavakawana. Saka tofanira kuita fight back kuti tiwanewo nesu, ndokuti tigozotenda kuti shuwa vabereki vedu vakagwira zviri pamutemo. Kana tikavhara faili iyi yokuti ngatingovharai tigovhara, tazerezerwa takarwirei musango. Vanhu vakarwa vakatambura, vana mujibha vakatambura, maovheta haana kushanda oga. Saka isi tiri kuti nokuda kwana Mugabe naMnangagwa wake, ZANU-PF yakadisadvantage vanhu vazhinji vayakashandisa mahara, vakaitwa slave trade yamaiti varungu vaiita. Ivo vakazviita, vakatengesa vanhu veZimbabwe kuvashandisa mahara, vasina kuora, vachiurawa, vachirohwa nefuti. Hapana chavakazopiwa. Dei kwauchii vana vakazopinzwa chikoro mahara, vangadai vana zvinezvi vana kungoti kure mbishana, wakutofanira kutonorohwa ndo degree kana kuenda kuzhoni. Ichiri nyika here yakadaro iyo?
Zviri kwamuri vana veZimbabwe. Ndati kwamuri ipapo, kwese kwamuri, inzwai zvandiri kutaura. Chengetai $50, $50, $50, $50. Kana less than, at least isaiwa pasi pe$10. Asi vanhu ngavave over 1 million. Then vanhu vose vanofanira kuuya kuchanel iyoyo vachitaura kuti exactly tavanayo. Vakasvika 1 million, muchatanga kuvawo chichabvondoka. Nokuti tinosvikepi tichingohora tiri kunze kwenyika tichitumira mari. Tinofanira kuti nyika yedu zviitinakirewo munyika medu. Maita, I thank you.